vanhu vava vane basa ravari kushanda, basa ravanoshanda harinyanyooneka sitereki. Zvinoita kunge pasina zvavari kuita, vanhu hondo dzavanorwa musocial media dzakakura, zvakafanana nevarakashi ana Jonza. Vatanga vanhu vasina basa kana muchiona vari mutauni, vanhu hondo yavanorwa musocial media. Kana uchida kuona kuti vanhu ava vanokubatsira, vanoshanda, vanoblogera nyaya, ita kanyaya musocial media, wotanga kutukwa nemaopposition. Musi wono wotanga kufarira musi wono. Saka varakashanda kukanganwai, muri kupinda panext phase yeempowerment. Takutopedza phase yakanga tinayo, ichingopedza iyoyo takutopinda nevarakashi nevamwe vakachenjera kunotsvaga approval kuna president. Ndokana ndirimuudza kuti empowerment hadi yangu ini, empowerment ndeyapresident. Kana muchida empowerment ine chef, monyora tsamba yenyu yoenda ikoko, avarakasha vane tsamba yavo yavakaapuruvwa napresident. Saka kana muchifila kumasarira, hamuna kusarira nekuti hatisi kuda kupirwa empowerment kana mupresident havasi kuda kupa empowerment. Muri kusarira nenhau yekuti mune usimbe hwekungonyora chete. Mukapa president is a listening president and vanoresponda. Vamunangagwa woye, vamunangagwa woye, pasine mantu. Mabasa muri kuita vachiapabhisha zvakare. Tirikutarisira zuva rekuti vanhu vanenge vaakushanda pamwe chete vasingadhivhaidwe nemakamera kana nemafoni, asi kuti kana muri vanhu vesocial media vese moshanda pamwe chete muchibatsirana kupanana content. Handizvo here? Apfuura mazuva ekungonyora zvinhu zvisina mafekisi. Apfuura mazuva ekuti kana uri munhu anonyora, kana kuti uri journalist, kana kuti uri reporter, wonyora zvinhu zvefeki. Kudhara vanhu vaende vakanyorwa feki, wotanga kufanira vanhu uri pamberi kupe $50, uri pamberi kupe $200 kuti udzime mberi zvatisina basa nazvo. Yango kanyora hatibire, yango kanyora ukakurema hatibire basa. Iko zvinezvi indaunoita basa rekunyora zvakanaka. Toda kubatsirana kutsvaga vanhu vari kunyora positive about their country. Vanhu navo vantu vaitawa. Vachapa ndivo vari tried and tested. Iyo vamuri kuona vakamira apa varakashireda veveLegas TV nevamwe ndevachiruzwa ipawa yavo. Toda kuvanzana journalist ese einternational futi kune vamwe vanotinyora kavari kunze. Vanenge vachitinyora vachinyora zvakaipa pamusoro papresident vachitumira nyika yavo. Uchibva ipapa hauna kana mari yerendi futi uri kunyika ikoko. Uri kunyika ikoko, uri kunze ikoko zvaitwanana nyoka yemaguru zvezvi. Takazomuchanenja ari neguru rezuva tachadyana namasomera. Tikati iwe ibuda machena mhani tiratidze fesi yako. Tanenda nemavoice note buda kamachena. Kana uri murume buda machena. Murume chaanoratidza nekunyora zvine mafekisi. Kuti kufuma uchingonyora zvinhu zvisina mafekisi. Hanzi andingatina here. Indakazovaudza vamwe vaidaro ndikadiwe. Zvakatoreruka kundifonera kana kundisira message kuti advisor ndipewo 1000 than kundinyora kuti ndigokutsvaga wozofonerwa kuti ubvise nyaya wanyora. Zvinotonetsa izvozvo.